Moto watanga, I think it was around past 2. Tangonzwa kuti kune shop iri kuseri yanga ichitsva. So what I did ndatomhanya kusiwa kwepani pamoto sokuti hawazvikuitwa ndokwakonzwa kuti kuite moto sekuziva kwekuti maputi zvinhu zvokasira kubatira moto zvekudaro kuweredha anga ariko ere angachita basa rekuweredha achigadzirisa mene zvakaigadzirisa mashopu ikoko saka kunonzi ndokwatangira moto uchiuya kuseri kunoko. Moto wabva nekusaiti kumaputi hapasizikanwa kuti chii chaitika, asi fire brigade yazosvikawo zvekumapasi 5 yatinonoka kusvika mashopusi anga atiita kuti hari rasikirwa nezvinhu zvakati wandei zvakanyanyisisa zvekuma-thousands. Yes, maswera sei muri yeZimbabwe. Zvinhu zvinosvika 100,000 USD zvaparadzwa nemoto at Badela shops along Leopold Takawera. Right, ma-eyewitness ari kutaurawo kuti moto uyu wakonzereswa ne-overload in electrical circuit zvazoita kuti magetsi aputike achitanga moto ndokuspreada to the other 20 shops wakapisa zvinhu zvese zvenge zvirimo zvinorwadza izvama. So ndatinzwei mashop owners achitaura zvizere. Zimbabwe pari zvino ndimire pane mashops ari panoti paBadela shops pane moto waparadza zvinhu zvinoweka thousands of dollars, zvino zvinorwadza hama. Saka moto uri kuseri kwangu wamuri kuonawo menge makazara magroceries mune zvinhu zvakati wandei zvinodhura zvinoweka mari yakawanda, zvinorwadza zvimwe reZimbabwe. Unenge wakatarisa kuti ndipo pachava neraramo yangu but uchisiya bhizinesi rako warivhara ofonerwa uchinzi zvinhu zvako zviri kutsva pari zvino, zvinhu zvinorwadza hama dzariaa. Saka tinokurudzira, tinoziva ino inguva yechando, tinowanzokurudzira kuti hongu tinenge tichibadza mahitati, tinoziva zvakare tinenge timakettles inguva yekuti tinenge tichiboilisa tii nezvinhu zvakati wandei. Tinowanzokurudzira kuti tiswitche off zvinhu zvese zvinenge zvichitsva like zvatinoshandisa izvi kuitira kuti tisazoita dambudziko remoto zvakadai, zvinhu zvinorwadza hama dzadiwa. But tinowanzokurudzirawo zvakare kuti semhuri yeZimbabwe kana tichinge taona masituations akadai so ngatikasirei kufonera fire brigade so that hatipese maincounters akadai so. Fortunately enough, fire brigade yanzi yakasira zvayo kusvika, asi toda kubvunza vanhu vari around here vemashops kuti chii chanyatsoitika, moto uyu watanga nguvai ende uyezve chii chanyatsoitika kuti utange. Tinokutendai muri yeZimbabwe. Yes, pari zvino ndimire naMr Mugadza, another shop owner varasikirwa nezvinhu zvinoweka lot of ma-thousands dollars. Mr Mugadza, mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti chii chanyatsoitika, moto uyu watanga nguvai? Moto watanga, I think it was around past 2. Tangonzwa kuti kune shop iri kuseri yanga ichitsva. So what I did ndatomhanya ndichitega totega kubatsira kudzimira moto, little did I know kuti uri kusvika kwedu kunoko. So titori paprocess yekudzima moto, we're using fire extinguishers, we're using ma-hose pipes aya zvashaya basa. Moto mbva waspreada nemuceiling, mbva warova mashops ese, the whole complex. So pandazoya kushop kwangu wanga watopinda, wanga watotora almost everyone. Yes, so that's how it started, and that's the loss that we incurred today. Yeah. So matimoto watanga na 2 maskati. Yes. Saka kushop kwenyu wazosvika kumanguvai? Kushop kwedu ndazosvikawo, I think it was around there about 3 ikoko. But it was spread so fast zokuti it was unstoppable. It was unstoppable. Yeah. So maguza marasikirwa nawo staff ingawepese mari? I've lost, I think, close to $20,000 to $30,000 gostock yanga iri mbasa mangu, and we could not manage to recover anything because the fire was so rapid, and my ceiling anga ari plastic. I think that's one of the major contributors. The ceilings anga ari plastic, so as it spread you could not even recover anything. That's what happened. Okay. So munotengesa ma-products akaita sei? We were basically doing groceries. Although takawandira kuma-snacks, but tantiri kuma-groceries, we had beverages. We had so many beverages anga arimo, ma-tissues, we had
my drinks, all sorts of drinks that you can think of, we were selling in the shop. So, and we had just received mama stocks. That's the sad part of it. Some in the stock and then this happens. So it's miso dzega, we're crying. We are crying. Zvinorwadza zvechokwadi. So fire brigade pamaifonera yatora nguva yakareba sei kuti izouya pasini? Ina ndatozoona kuti fire brigade yafonerwa nguvai, but from what I think, I think they came within 30 minutes from what I know. Tazongoona the first truck yavo yanga ine mvura shoma, it could not help much. Pazoa these 2 dozers ndopauya mvura iri nani yatanga kudzima, but the damage had already been done. Moto wanga waspreda, my stocks anga atsva, the building, I think the roof had collapsed already. Ndo pavazouya pavazoya nemotikari dzanzine mvura vakatanga kudzimura, but the damage was done already. Because as it stands, if you look at my shop, hapana nothing, hapana zvambokwanisa kubuda. That was my shop. Yeah. Saka mungaito idea kuti chingava chakonzeresa moto chingava chii? Yeah, it's mainly speculation, but I understand pane munhu anga ashandisa ma-elements kusero anga achita zvekushandisa ma-elements, saka I'm thinking one of the machines unogona kunge yaputika or malfunction, but ndokwatangira moto kurume yekusero. Yeah, that's what we were made to understand. Pari zvino ndimire namukoma Leo, avo varasikirwawo nezvinhu zvakati wandei zvakare zvinoveda thousands of dollars. Mukoma Leo, mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino kuti moto uyu watanga nguwai? Moto uyu watanga masikati, ndofunidza zvekuma past 3 ndo pakwanisa patanga moto uyu. Alright. Saka chingava chakonzeresa moto uyu kuti utange chingava chii? Zvange zviri kutaurikawo kuti ngave ndizive chikonzero, hatinatozikana zveshuwa ndechipi, asi moto watangira kushopu yekuseri. Matare evanhu vanotenga maputi inga achikangwa ipapo akonzera kuti moto uchizongosimuka tizikwanisa kusvikawo mashopu nekumberi. Alright. Saka mungaite idea kuti kushopu yekuseri chingava chakonzeresa moto chingava chii? Kutaura zvinokuita uku kunowanikwa maputi mazepe kazhinji ndo zvavanotengesa. Saka mukusiwa kwepani pamoto sekutaura zvirikuitwa ndokwakonzera kuti kuite moto. Sekuziva kwekuti maputi zvinhu zvokasira kubatira moto zvekudaro kuti moto wacho unokasira kusimuka. Alright. Saka fire brigade team yatora nguva yakadii kubva patanga moto ine pamazoyafonera? Vatora nguva yakadii vazosvika nguwai? Fire brigade yanonoka kusvika nekuti kubva vapatanga moto fire brigade yasvika mudzi yaparara pasina chimwe chiripo, ndotovatora zvimakwana vasvika 2 kana kuraudzira vasvika pasisina, mudzi yese inga yatoparara. Vachisvika kudaro mvura yacho haina kwanisa kuti ikwanise kudzimura moto wacho, vasvika pakuti mvura havachina, apa moto ungochiuramba uchingorima kudaro. Zvinorwadza chokwadi. So munotengesa maproducts akaita seapi? Isusu maproducts atinotengesa mazhinji mabeverages, zvoenda kumabiscuits, kumazepnex, maputi nemamini groceries, ndo zvatonyanya kuspecializa nazvo panguva ino. Alright. Saka kana takatarisa zvinhu izvi zvese zvinge zviri mushopu menyu zvingawete semari? Imari inorwadza mukoma kutaura kuti ungazonyatsoziva mafigures chaiwo, asi iri stoko inge irimo inogona kusvika nazvo kuma 80 to 100,000 inge irimo inobatika iri midziyo. Pari zvino ndimire namukoma Lovemore Chipfungu. Mukoma, mungaitawo ruzivo kuti chakonzeresa moto uyu chingava chii? Semonera ndazviite nini, moto watangira nechekusero, asi kwakuchinzi kuna weredha anga ariko here anga achiita basa rekuweredha achigadzirisa mene zvakagadzirisa mashopu ikoko, saka kunonzi ndokwatangira moto uchiuya kuseri kunoku. Pandazouya ndichisvika panapa inini, vanhu vari kuseri kwangu chimhanya chekuisa zvinhu panze, then vari kunoku wamanya kuvhara madhozi avo kuti vanhu vasapinde mukati vachiluta zvinhu magrosas nechichi. Saka kuvhara kacho madhoo kunoku, moto wauya nesiningi
kubva uko mhepo yange ichirowa ichipinda ichirowa nemukati moto chene musilingi kunokonza kuvhura madhoo. Saka time azovhura madhoo kunoko vanhu watadza kana kuti wapinde mukati nekuda kwechihutsi changa chakubuda nekunoku manje nemhepo iyeye. Saka hazvo chii zvazongokwira mukati zvashuma zvabuda ende vanhu vazhinji vanga vachingonhonga zvimwe zvinhu vanhu varwadzira singaiti. Alright, so mukutaura kuti moto watanga wakonzeswa nawedha anga ari kuseri. Zvichirezvo kuti pane chaitika electrical fault yaitika here kuti moto uyu uzotanga kuringirini? Sekuona kwangu ndokunga pana weredhe papo pane zvaitika pamagetsi, moto yemagetsi atingati matches. So fire brigade yazotora nguva yakadi kubva zvatanga moto uyu ichizouya pasimbi yakasira here kana kuti yanonoka? Fire brigade yanonoka pachokwadi chedu chedu. Fire brigade yanonoka inokasika kuuya pana ende payazoya pacho ndokunga mvura yange ichinetsa here kuti wakonekte mapaips wadzimure. Yatombosvika ikamira ndokunga 15 minutes zvinhu zvichinetsa, mvura yacho wakadira yotonge yamboenda. Pazoya imwe motawo pazoya dzimwe 2 ndozvazizomuti dire but angatova too late. So munokurudzirawo kuti chii kune vamwe mashops takatarisa nyaya dzemagetsi toona zvakanyanya kuti ndozvinowanzokonzeresa moto. Kurudziro yamungape kune vamwe mashop ingava ipi? Kuna vanhu vemashops kurudziro inonyanya kupa ndekuti kana vachiwaka mashops avo wasita zvefeja page, ma-electricians kana kuti ma-welders, vanhu vachishandisa zvemagetsi ngavange vari vanhu vane malicense vanoziva zvavanoita. Handisi kuti zvangu iye hazi zvaangachiita but magetsiwo chinhu zvangoti nyange ukakanganisa 2 minutes uchiziva zvaunoita. Moto unokwanisa kungodini ngobaka zvinhu zvoenda nezvepakane pakashata. But ndinokurudzira kuti vanhu vemashops vanofanira kunge vaine maservices ekudini ekuzvidzivirira ende maservices achona anofanira kunge achikasikira kuti kubatikira panzvimbo in time kuti zvinhu zvinge zvichikwanisa kudini kusevhika zvakanaka. Pari zvino ndimire neanother shop owner vanowanika padealer shops. Sister Ruvarashe, mungatarirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine kuti moto uyu watanga nguvai? Moto watanga zvekumaraundi 3. Moto wabva nekusaiti kumaputa pasuzikanwa kuti chii chaitika, asi fire brigade yazosvikawo zvekumapasi 5 yatinonoka kusvika mashops anga atiudza kuti hai. Alright, so maproducts amunotengesa zvakaita sezvipi nezvipi? Totengesa maproducts akaita semadrinks, emaufresh, mapepsi, masparko, zvakasiyana siyana, edeuta nemamwewo akasiyana siyana. Alright, saka takatarisa zvinhu zvamunotengesa zvingava zvaparadzwa nemoto zvingaweta semari? Zvaparadzwa nemoto zvinoweta sekuma 10,000 zvichienda mberi, wozvinhu zvakawandisa singaiti. Alright, takatarisa nyaya dzemoto idzi toona kazhinji magetsi ndiwo anowanzokonzeresa moto. Saka kurudziro yamungaita kune vamwe mashop owners, toziva izvo zvingwe chando, vanhu vanogona kubadza mahita, vanogona kubadza maelectric jug. Kurudziro yamungape kune vamwe mashop kuti tisazopesa maproblems emota ingava sei? Kurudziro ndinopa ndeyekuti ngavave nemagetsi avo akanaka asingatachanetachani, asiri ekubatanidzira nekuti ekubatanidzira ndiwo anozosvika mukutachanatachana okutika andoti moto uzokonzeresa. Pari zvino ndimire naMr Makombe, another shop owner varasikirwa nezvinhu zvinoweta thousands of dollars. Mr Makombe, mungatarirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino kuti moto uyu watanga nguvai? Moto uyu watanga zvekuma 3 kusvikira pari zvino izvezvi tatova kuma 7 uchingodaro. Zvinotarasikirwa nezvinhu zvakati wandei zvakanyanyisisa zvekuma thousands. Zvinotisuwisawo kuti wedu todiko, tati tokumbirawo kuti kana hurumende ichigona kutipindira itidetsere panhau idzi. Alright, so type yemaproducts amunotengesa, munotengesa zvinhu zvakaita sei? Tinotengesawo madrinks, mazepnex, zvese zvakaita mabhuku, maexercise books,
tingangoti stationary yese, madrinks type dzese, Delta nemamwe edu anoimportwawo zvawo, but hatingangoti Alright. Saka chamungafunge kuti chakonzeresa moto uyu chingava chii? apa ndinganyepa, totorwadziwa baba kuti titaure kuti tingati wabva nekupi kana kuti waenda nepi, tazongoonawo moto isi kuti vamwe vari ngotaurawo zvavari kutaurawo, tinganyepa kuti moto wabva nepapi, but tingoshungurudzikawo kuti dai vanhu vatibetserawo, Mwari vatikomborerawo zvedu zvafambawo zvakanaka, takomborehwawo, tabetserwawo, kana vanokwanisa kutibetsera vatibetserewo, because zvinhu zvatsva izvi zvakati wandei. Yeah, the fire started around, we were notified at around 3:15, and we took around 5 minutes to respond to this place. The fire, he said, originated from a popcorn shop, then spread to the other shops. Roughly over 20 shops were affected by the fire, and we have now managed to contain the fire, and we are still in the process of dumbing down and making sure that all the flames are out. Yes, tinowanzokurudzira kuti mashops ave nemafire extinctors, masmoke detectors, uye kudzidzisa vashandi mafire drills kuti moto kana uchinge watanga saizvozvi vanokwanisa kuudzima nekukasira. But please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim's Trends so that whenever we post new stuff, automatically you'll be updated. Makatikoshera.